Zvekubudera. Kutange mukushupikana nekukakuleta ndaona uchiverenga zvigona zvikubuda. Kuna imi mune ine zvinhu zvangu zvandiri kuita zvekuchechi zvine inemi zvinhu zvangu zvekuchechi mabhuku angu ekuchecha neinemi. Zvikubuda here zvikubuda here baba Vivian matanga kapamuromo basa renyu nderoswera gubhazi nekambwa. Iwe ndakuona uchidzokorodza zvigumwe 4 chii chaunokakuleta nafo ndoziva kuti mishomo dzakakuvhiringa kuchikoro chichaukaainamuzotipicture wekuchechi pane mari dziri kudiwa dzakudiwa mari dzevanhu dzeraundi baba Vivian kuimi munongoerekana mangonyoka kungoerekana masvika kunge manyika kunge wowa ndiri kusiyana nebhuku rangu raita sei mukuweka chiko ndaona kuti kunetsekana serekeka togona kukubatsirai chii kunetsekana zvigaro zvamungada kucheche imari idzi hadzisi mari here dzamukuweka wekenzi mavhura warumberi namba nezvamakaita zvichanyatsomecha kamashotesa mari dzevaridzi ndakakutaurira ndokuziva kuti ishomo idzi dzikaidzi dzokuvhiringa ndisadai kudza kuti siyana nezvakuita onapa bhalansa iri mari dzevanhu mari dzemufundisi dziri kudiwa kuchechi uku ndodzandiri kukakuleta ndazviziva zvaitika chete John ndazviona inini pandasvika panapa imakambecha mesikupipa nebafibion handi 200 irapa zvigaro zvamunokambira kuchechi zvonaiwo nemari dzowaridza dzisimunyatsokwana taisaona ofana kusvika $100 kape imari $60 aizi 200 here bafibi 200 kupi kwayo mari wambobatanidza 50 ne40 ningini panobuda ningini inde uchidaro kwayo zvigaro zvamunoda kukambira kuchechi kazi vamwe zvinoda vanhu vakafunda vatone mapepa saka macho yakaendapi kana muchiti pane 60 wapiwa mariyo wapiwa tanga wavhuwa waona kuti waifana kuti munhu wese ndaingopiwa mari ndichingouya nayo munhu wese akupa mari waifana kumunyora zita kuti uninga ndipa mari yakadai soni apa mari yacho hazisungozo yangonyorwa $60 kuti uzive kuti $60 yakabva kunani $60 ipapo manje maifundisi inini chichi zvino vanhu vese vari kunditi mari yamufundisi iri fanoita 200 apa mari yacho iripo $60 saka ndoita senhembafibioni ini ndagezi nanhasenzi rangu noenda kuchechi ine rangu noenda kuhwahwa kana muchitoda kutoakandirova inini hati ndaingopiwa mari dzichinyora mari dzacho takakuudzai nyaya zvigaro zviri zvekuchechi hanzi chi chonzi chichi chigaro chako